Mwari. Amen. Tidangotenda Mwari manherano nemukana wavachipazve wokutidzosa kuti tizonzwa kutaura kwaMwari. Todangofarirana tese tiri panapa. Mwari vachingotitirawo zvakanaka, achifarirawo Doreni naChenai naShuvai. Todangotenda Mwari nenyasha noupenyu hwavanotipa. Nhasi tiri kutaura pamusoro pekuti shamwari yeuinayo munombotaura nezvei neshamwari yako, munowirirana pakai. Saka tisati tataura ike tingotenda Mwari manherano nemunamato. Todangokutendai Baba vakatendeka nokururama, tadzokazve nhasi kuti tizonzwa kutaura kwenyu, tizonzwa kudzidziswa, tizonzwa zvamunoda. Tanamata nokukutendai Mwari, tinzweiwo Baba vangu nevateereri navese vari kutiona. Tingoitirwa zvakanaka manherano, tanamata nokutenda muzita nemuropa raJesu wedu anoshamisa. Amen. Amen. Nhasi tikuverenga shoko redu inowanikwa kuna Luke chapter 24 pavhesi 13. Rinoti zvoni: pamazuva iwayo vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus, wakanga uri kure neJerusarema, mazitandana 60. Vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Zvino vakati vachitaurirana nokubvunzana, Jesu amene vakaswedera vakafamba navo, asi meso avo akanga abatwa vakasamuziva. Akati kwavari, mashoko omunotaurirana pamusoro pawo muchifamba ndeeiko? Vakamira neshungu pamwoyo. Mumwe wavo wainzi Cleopas akapindura akati kwavari, ko ndiwe woga here muJerusarema somutorwa, ugere somutorwa muJerusarema usingazivi zvakaitwamo mazuva ano here? Akati kwavari, zviniko? Vakati kwaari, zvaJesu weNazareta. Amen. Yakati rebei zvayo, asi gatingogumira ipapapa. Nyaya yandoda kungotaura ndeyekuti unotamba naye munomboita nezvei? Ushamwari hwakati wandei. Kune humwewo hweutsotsi hweugwigibidi, vanenge vaine ushamwari hwavo. Kuzotiwo vamwewo vane ushamwari hwavo hwekuinda kumunda. Ndizvozvo vamwewo hwakangosiyana-siyana, asi hwandikutaura nhasi uhwu ndikuti munombotamba muchiita nezvei? Munombowirirana nezvei? Pane murume anonzi Vachiweshe the late vaitaura kuti shamwari yako munowirirana pakai, munonzwanana pakai, munoita nezvei? Munoshanda kupi? Ushamwari hwenyu ndehwei? Saka ndoda ngotaura kuti varume vaviri ava vakanditiwo zvakanaka. Vaienda kune imwe village inonzi Emmaus, vakanga vachitaura. Saka chandinofarira ndechekuti vanhurume tinongoziva tese kuti vanhu vanongotaura rabhishi, ameni vanongotaura zvavanongoda nekuti vanhurume kazhinji kacho. Asi ava varume ava vakanditiwo zvakanaka. Vachitaurirana kuti Jesu aroverwa, ndiye akanga achizova mudzikinuri wedu, ndiye aizova mambo wedu, zvatirwadza vedu we. Vari pakati pokutaura nezvaJesu. Jesu wacho ndeipati ndobva avajoina. Saka vachifamba vachitaura, Jesu wacho akati, zvamukumbotaura ndezveiko izvi? Kanzi shugama ikatoti hanzi vakatomira nehasha kuti iwe sei usingazivi zvaitika muno muJerusarema izvi, zvokuti kune Jesu aroverwa pamuchinjikwa, aizova kuchidzikinura, aizova mambo wedu, asi vamurovera pamuchinjikwa asina mhosva. Munoona, chimwe chandinakisa ndechekuti varume ava vakava vaitotaura but havana zvimwe zvavakamboitirwa naJesu. So ndingofunga hangu haana zvaakavaitira, asi kune vamwe vakatoitirwa zvinhu naJesu. Vamwe vakadya chikafu chakawanda, vamwe mabofu avo akatoporeswa, vamwe mbuya vakanga vaine vanavo, pamwe hama dzavo dzikatoitirwa zvakanaka. Asi varume ava vakangorwadziwa nekuda kwaJesu, but zvimwe zvacho hatimbofungi kuti pane zvavakaitirwa. Vachitaura vari munzira, svika ndozvaitika, zvikanzi vakafamba naJesu vaya vachienda kusvika vasvika kumba. Chimwe chacho chinondinatsa ndekuti vakataura nezvavaida Jesu 1, vakanga vasinganyemi. Vakabva vamukoka Jesu vacho vakati, kwasviba chiuya kusaidi kuno kuti hamuchapfuurikwa muri kuenda nokuti kwasviba. Ndobva vasvika mumba, ndobva vakunodya chikafu, achingotaura nyaya dzakangonaka chete. Jesu ndobva vazotora chingwa, ndobva vachimedura.
ndopavakaziva kuti ndijesu. Saka pavakangoziva bedzi ndijesu, Jesu ndobva varume vairwadziwa kuti sei tisina mwoyo yedu yanga ichipisa zvatachitaura naye. Saka nyaya yandodangoedza ngotaura ndekuti izvoni imimi ushamwari hwenyu ndehwei, munotaura nezvei? Varume ava vaitaura nezvajesu, Jesu pacha. Saka kune dzimwe nyaya dzinotaurwa, zvomunotaura kana kuti zvimwe muchitaura ndo zvinogara musoro kazhinji kachona. Ndopaunozoona vamwe vanhu vakutoita zvimwe zvinhu zvakaipa kana chifambi, nokuti vanongosoka vachingotaura zvemaboyfriends, vanonge vachingotauura zvameno zveuroyi chichi, vachingotaura izvozvo ndo zvinozouya zvozosvikawo pamwiri. Ava varume ava vaitaura nezvamambo Jesu, Jesu ndobva vakutovajoina, vakutofamba vachitaura. Saka ndangobvunzawo mudikani, tese tiri kunze uku kuti ushamwari hwenyu nomunhu iyeye ndehwei, munowanei? Ava varume ava vakadi zvakaoma kushanyirwa naJesu, vachingotaura bedzi vakanaka, tinovanda neshuwa zvazoidai dai ndiwo vangadai vatovajoina, vakutofamba naye, vakutoenda naye, vakutonodya naye Jesu. Bati vamwe haafi, hazvifi, anotosuduruka kana paine hwana aimbozivawo Mwari zvishoma, akazonojoinana neuyu ndurani, zvatobva zvatoenda zvamuchose, haachatombouyi. Jesu vakaenda, panouya mumwe munhu, mukataura zvanyu, ndakamboexperienzawo inini sati ndanyatsoziva zvangu ndichiri kutokura, ndaiverenga shoko zvokuti ndaiverenga shoko, saka ndakatoona kuti malevels angu atoti chinjei, achinja kutaura chokwadi, kuramba, nokuti shoko racho ndiwo Jesu vacho, ndiwo shoko racho, ndiwo Mwari vacho, ndiwo Bhaibheri, ndiwo zvese izvozvo. Saka paunongochiverenga mbijana uchienda, unotoona kuti zvaingoita varume aya vaifamba vachitaura, vachingotaura, vachitoita mbijana zvichitoenda kusvika vazovaona Jesu. Ndozvazvinongoita paunenge uchiverenga shoko, muine shamwari yako, furiranai kutaura zvaJesu, furiranai zvokuverenga shoko, furiranai zvokuita zvakanaka. Vamwe vachiona Jesu, vamwe vanenge vachiona mweya tsvina, vamwe vachiona Jesu, vamwe varikutosungwa kutoiswa majeki nenyaya yeushamwari. Kazhinji kadi ushamwari ndinzwei vadikani, ushamwari hunokusvitsa kumwe kwavanga vasingambofaniri kusvika. Vamwe vachifurana zvokuti kosaka mabasa anowanikwa kupi kuvadikani, toita sei tiwane mabasa, tiwane mabasa. Vamwe vakatoenda kuUK neushamwari, vamwe vakatoenda kuAmerica neushamwari, vamwe vakatoita zvinhu zvikuru neushamwari, vamwe vari majeri izvozvo neushamwari, vamwe vari mahosipito izvozvo neushamwari. Saka tanga wambokuti shamwari yangu iyi inondipa chii, ndinowanei kwaari, ndinodzidzei kwaari, ndinoiti chii chandinowanawo. Vadikani ndogara chimbozvitaura kuti Jesu vanodzoka vedu wei, nyaya dzeushamwari dzikaidzi. Kune shona inoti hanzi kusadya urei nokunyara nokuda kuti ishamwari yako. Kana asingaiti musiye, tsvaga shamwari inokuencourage, inokuudza zvokuita zvakanaka. Zvakanaka ndozvinodiwa. Saka varume ava vakandiitira zvakanaka vedu wei, vakafamba vachienda, vasvika ndobva vadya chikafu ndobva vaona. Chimwe chaunonakisa ndechekuti vakazodzoka futi kwavamboingovaita hanzi makilometers nemakilometers, ndobva vadzoka futi kuJerusarema kuenda kutonoudza vana Pita vakanga vakatozvivharira. Ivo ndobva vaenda, but vanga vasiri vadzidzi. Ndobva vasvika vakati izvoni tauya, tikanzi taona Jesu. Jesu hanzi amukai tamuona, tikatodya naye nokungoita zvakanaka chete. Moziva kuti kune vanhu vanoita zvinhu zvikuru kana kuti mumachechi kana kuti akanyarara zvake, asimbori mudhikoni, asimbori mufundisi, achingori munhu, but anoziva shamwari yekutamba naye inomuudza zvokuita. Kuti mudikani hatidai, zvakatinakira, zvakazodai, zvakatinakira. Izvozvo ndozvakaita varume varipi ivava. Ndobva vadzoka Jerusarema kunodza vadzidze kuti Jesu vamuka, varoverwa vaya vamuka, tatodya naye, atotipa chingwa, ndobva vatisapira. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha vadikani, Mwari ngavatiwanire nyasha. Kana shamwari yako iyoyoka, Jesu vanodzoka ukasarira shamwari. Kana vakutora vatsvene havamboti waitamba nani, waitamba iwo waingotambaona, vanongotora vatsvene, nokuti ndobvoga ndiita kuti utsvene chechi yacho ndiwe iwewe, ndiwe ndiyo yavanodzoka kuzotora. Saka ukanatsa chechi ikava yakachena, ukaziva munhu wekutamba naye, handisi kuti munhu usatamba neshamwari, but tanga waziva kuti anoita nezvei munhu iyeyu, anondiudzai, zvinondibatsirei zvaanondiudza, anondiudzei
zvimwe ndizvo kungotaura zvinyadzo, zvimwe ndizvo kungotaura ngonyeya vamwe vafundisi vachingosanganiswa ameno. Ndakambodzidziswa nomwe munhu akandidzisa akati izvoni, musanyeya kana vatungamiri vedu venyika vakatogadzwa naMwari. Izvozvo zvachona munombotamba muchitaura nezvei? Dzidzisanai kuti muromo yenyu ngaizive zvokutaura, ngaingotaura bedzi zvaMwari chete. Ndozvinodiwa nokuudzana zvokuita zvakangonaka chete, kwete zvokutaura zvokuita komana vanotenda kuchechi vasikana vari choya, madzimai anotenda kuchechi wayaya. Mwari ngavatiwanire nyasha vadikani, tizive vanhu vokutamba navo, tizive vanhu vanotiudza zvokuita. Panoti zvimwe zvinhu zvikarema soka unoziva munhu wekunoudza ndikanomudza ndodzoka ndatoraiti, ndodzoka ndatoitirwa zvakanaka. Pane kuti unenge watowedzewa kuti usajairiwa iwewe nemunhu kana pane vamwe vakanzi izvoni nevanhu, usajairiwa wewe wakapusa unozodididi, ndobva atora simbi vabhabhura munhu ndobva apa vanhu vaya kana wakunda kujeka ndiwo wega unoenda wega. Ndochokwadi. Hauendi neshamwari dzako dzachikukuza dzachikuti ungajairiwa iwe wega. Vapedza vamva vati mwana ane mweya uyu muchakwachi kune ngozi chaiko bedzi, muchakwachi kune ngozi chete asi ationa iwe ndinoda kuonerewo kuti gonzo ndineti kutopata kunotova nani. Pane umwe aitoti akati hanzi kupata kunobhadhara zvotori nani uri kunze zvako pane kuti unogona uri mukati. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha kana hatitsvagei shamwari dzedu dzakanaka, dzinotiita zvakanaka, dzinotiudza zvakanaka, zvinongotiitisa zvakanaka. Vakomava ndinogara pandakaiverenga ndinogara ndingovadhima kuti kana muchanyirwa namusharukwa vachifamba zvavo, vamwe havana asi ivo vakatoshanyirwa. Ndikukudzai kuti vanga vasiri vadzidzi varuma, vaingova vanhu vaigara mujerusarema moonekwawo kuEmaus kwavaigarako, vachingoziva kuti kuna Jesu, vakuku vazonzi vadai, vanhu vadya chikafu vakaguta, vamwe varapwa, vakuona chichido zvavaingoziva. Havana kuziva kuti nerimwe ramazuva vachasangana naye. Saka todawo kuti utsvage shamwari yako yokuti nerimwe ramazuva unodi munomboshanyirwawo. Pane mumwe mukadzi wataigara naye kumazuva anzi anga aine shamwari yake, anzi aiti kana tikatanga kunamata zvazvokuti vaita kupindirana vadikani, kunyatsoziva kuti hanzi panapa chiri kuitirwa zvakanaka. Vakatanga kupinda mupureya, mumwe akashimanda nokukona uku, ndimi dzacho dzichienderana. Vakomana, ndo ushamwari hunodiwa iwowo. Ndo ushamwari hunodiwa kana mapinda mumwe akati papa muwoti nokukona uku, wonyatsonzwa kuti kunamata kunonakidza vedu, kunamata kunonakidza ndikunepa. Mwari vakatiwanira nyasha unoziva kuti yes kunotapira. Shoko raMwari ukariverenga rinototi hanzi kuna mapisarema hanzi inzwai kutapira. Mwari vanotapira. Mwari vanotapira. Tikaverenga futi shoko raMwari kuna Amos chapter 3 verse 3 inototi hanzi vaviri vangatenderana sei kufamba munzira imwe chete vasina kuwirirana. Saka ukaona muchifamba mese makatowirirana neutsotsi hwenyu nokuibidi hwenyu makatowirirana, vachifambawo vese ava varume ava vainge vatowirirana. Dai papasina kuti vanga vasina kuwirirana, mumwe aibva handisi kuenda neikoko inda hako wega. Saka hatifambei tichiwirirana, tichitaura zvakanaka zvoumwari, tichibvunzana panenge parema, zvarwadza zvakudii, totaurirana. Kana muchinamata monamata, momboonawo Jesu, momboshanyirwawo vadikani. Ngati ndionakidza kuti zvamunoona vedu we, ini ndaigara ndingozvitaura ndikati izvoni handishayiniwe nemunhu ane zvinhu zvake zvakadididi, asi ukangonditaura bedzi kuti Jesu kumba kwangu ndiye ndakutosonana newe, uri kuita nezvi zviri kufamba sei. Saka imboitirwawo izvozvo tichiri panapa. Chazonowana kudenga asi tichiri panapa kumboti vakomana Jesu kumba kwangu mazuva havasi kubva nenyaya dzokudi dzokungonaka chete, dzokungonaka chete. Saka toda kuti kana tikaona Dorina achitaura naShuva toziva kuti ameni vari kutaura zveshoko raMwari kana kuti vakutaura zvebhizinesi kana kuti vakutaura zvokudii zvakangonaka, kwete kutonza kuti maiwe panapa tapera chenai tapera shamwari online vese. Aiwa toda kungoti kana tangonzwa vanhu vachitaura vachiwoza kuna vamwe vanototi kuchechi chakuchaiko unaziva kuti panapa ndapera but hazvina basa ndingoenda zvangu kendinowamuresa asi dadi ndapera. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha, ngatiwanire nyasha. Unoziva utsvene nokungoita zvakanaka zvinongovakoka ivo, zvinongovakoka. Havauyi pane tsvina, ndo chokwadi. Havauyi pane tsvina, hambufi wakaona. Unongozonzwa nevamwe kuti kumba kwangu manheri ndakazodai, pana ndichinamata, pandanga ndichizodai, ndazodai. Haufi wakazviona zvese izvi kusvika Mwari vakuwanira nyasha, waziva zvokuita, waziva zvokutamba navo, waziva zvokutaura.
waziva zvokufunga, waziva zvokuita izvozvo. Saka tese totovavara kuti tigonewo Mwari vatiwanirewo nyasha titifa varume vaiziva zvokutaura. Vangadai vatotaura dzimwe nyaya dzavo zvavo zvavanotoda, but ivo vakatosiya vakati Jesu ava ndivangadai vazodai kuvaponderei iko vedu iye munhu anga akatinakira kudai zvakazodai zvikazodai kusvika Jesu vavajoina vakufamba navo kusvika vanovamedurira chingwa vatodyawo chingwa sezvakaitwa vadzidzi. Ndopavavhura maziso kuti tiJesu kava vakatadza kugara asi vanga vaneta vabva kuJerusarema vanga vatoneta vakati Shamwari hendi zvataona izvi hazvititi kuti tivade takadai hendi. Saka kungonaka kwakangonaka, kungotaura zvakanaka kwakangonaka kuno Mwari kunokoka muridzi weshumba yerudzi rwaJudha ungoona haoni zvakanaka izvozvo pano kuzoshandiswa nemwechina nemadhimoni ameno nengozi dzani zvese zvichingoyakwa kunenyeedza kungokoka. Kutaura kune simba vadikani, ndokugachingoda kuti zvinhu zvese zvakangoitwa nokutaura. Saka ipapo mune muchingotaura kunhu hwenyiwowo ndo zvinongouyawo, ndo zvinongouyawo. Saka tikanyanya kutaura zvaiva mambo vedu Jesu vanongouyawo. Mwari ngavatiwanire nyasha tese tiri kunze uko. Vamwe anga asingazivi ungopinzwa mune tumwe tunyaya, musiye mudikani, hapana umbofi. Ingona kuti ingomusiya, handida kuti usamurwisa asi ngomusudurudza azive kuti zvauzvifariri izvi. Nozvechiwa tinganyengerana kuti ingotamba naye, ingoshingira kana Jesu pacha muri mukati mezvinhu zvenyu imomo. Hatitsvagei shamwari dzinoda kunamata, dzinoda kushamwari tinamate matsoni tanyanya vedu hatimbopindei pamazuva hatidaiwode hatimbodai izvozvo ndo zvakanaka, ndo zvatinoda zvokuti Mwari vedu vatiwanirewo nyasha. Gai ndingoti izvoni ndo zvandandinazvo, handizi kana pena nada kuwedzera tisati tazovhara zvedu. Very powerful. Yeah, sure. Very powerful. Yeah. Kunamata zvedu handizvo. Amen. Tinokutendai baba vedu manherano muzita raJesu. Tinokuvongai Mwari wamasimba ose. Tanzwa shoko renyu Mwari wababa vangu. Tinodawo kutsvagirwa shamwari dzinokudai, dzinokunamatai, dzinosuwa nezvenyu sezvinoreva shoko renyu, kuti tive nekusuwa sezvinoita nondo inodokwaira hova dzemvura. Tikudei Mwari wamasimba ose, toda shamwari dzinokudai, shamwari dzinokudai, dzinotikurudzirawo kana tadonha, dzinotisimudza. Shamwari ndo dzatinoda idzodzo Mwari wamasimba ose. Tipewo shamwari Mwari wangu sezvakaita varume ava vaifamba vachitaura kunaka kwenyu, vachitaura kugona kwenyu, vachitaura zvamakabata, imi mukabva masvika pavari. Nesuwo Mwari wamasimba ose tipeiwo izvozvo, tive neshamwari dzinokudai, tive neshamwari kuti kana takutaura kana zvinhu zvaoma tichitaurana, tichisimbisana, tichikurudzirana, ndo shamwari dzatinoda. Ndinokutendai Mwari wamasimba ose. Pane vanga vasingatozivi kunze uko, vaingotamba nechero nevamafoti pamwe zvakanaka zvokunyanya vanhu zvemakuhwa nekureva nhema nokusanamata, asi izvezvi vazviziva kuti tinofanira kutsvaga shamwari dzakanaka dzinokudai. Ndanamata hangu nokukutendai Mwari, maita henyu manherano muzita raJesu. Mbiri yose noumambo toramba chingozvidzosera kwamuri nokuti makatinakira mutsvene, muzita raJesu vangu vanoshamisa. Amen. Vadikani nenguva yataitinayo iyi, tokutendai tese Mwari wamasimba ose ngavatiwanire nyasha tosanganazve musi weThursday kana Jesu vedu vasina kudzoka. Amen. Amen.